Hello guys, Murisei. Welcome to Somi Tunes Entertainment. Kana wangosa to subscriber, iba wango baya button subscribe, then no like, we share video, ukomenda. Nyata nayo nas. Yemwe bahati plus nemutingaji rice bandara argetingi flower abo ndambutingire mate namari ndaro mutinga ndatinga rice ye basu dzika list saka yo muhuma kondazwana munosete izvi saka mubvunzo wanda kubvunza futi musikana uyu paakanganza uye kuHarare yo wazvifarira ndakagara ndikutodota ndi kuchikora mwezi vanongesa vanasina sindo saka kupa kamkomana kakakuti hapana vanhu vauya pana iwewe panike hazvo vhidhiyo asina basi pangorepeta pawatema musikana mukomana ndiro watanga utema kana kuti atanga utemwa ndiani keti ndiyakusiya zvaitika anofana kutaura mukomana mudiki hanzi atanga utemwa mukomana umo usindabuda mudiki pandaita iwo watemani ndanzitema ani takudzo ndo watema iwe chatanga chi halo right mota yasumuka nditi alright ndiripo takamira ipapo kuti atanga vari kafu mukuru mavasimba ere yasimuka alright mukomana uyu ndiye anga ari child headed kapafamba pavo ipapo saka anga achichengeta vana 2-3 vanga vari pamba munyarire saka padaro manje amene kuti vatadza kunzwanana chimusikana aida kuenda kubasa atumirwa mari kuti aende kuHarare ndobva mukomana uyu aona kuti abve pano maybe inenge ya disadvantage family ndopamutema abva afa musikana mumba anga ari form 2 ndobva atema mukomana wacho anotera anga ari form 3 neform 2 saka pazosara kamusikomana kari kumagrade 5 ndo kari kutopa statement because ndo kanga achiona zvikuitika ya tingatoti ndiye anga achichengeta vana because ndiye anga ari child head anga ari pamba ipapo hapana vabereki vese vari somewhere baba wacho vanzi vari kuSouth Africa mai vacho vari kwaMutare saka iye anga ari kutotarisa vana iva ameno kuti zvikuitika zvine papapa musha wacho ungori musha wanga uchingogara ungoti vanhu vaingotiwo panogara vanhu bati unongoziva kuti vanhu vanenge vachitiwo zvinhu zvavo vangazozama raramirwa ari kuitwa ipapo masettlers baba wacho vane munda vanitonofa yavo pachinzi pachiumbira atema tiri kumubvunza mastatement ake ari kungotaura zvakasiyana siyana zvikuratidza chete kuti ndiri kuona sekuti pfungwa dzake dzinenge dzisiri kuita zvakanaka here kana kuti munhu akungoshaya kuti odi kudii yakakurisa izvi singatauriki atema musoro uye kutema kuri very brutal kucheka musoro nemutsipa vese saka mukomana anenge anga achiratidza kubloka wose murume uda kuvhara makumoko ese atyorwa nokutemwa tamira mapurisa akasvikawo then toona kuti vabereki vacho tovabata sei asi ndavabata vabereki vacho vati vari kugadzira kuuya amayachamatana navo vachajovaunitsaura mastatement kunesungevanouya kuzotauye pagiraundi amayacho vafona pafoni iyi but ndasinganzwika kuti kari kambudzi kaikuringa pati yaisikudairwa namba yavo kai
Ansubiza kuti kuno kunje. Namba yawa isi. Washika ngoyo. Andiziva kabuzi kakundinetsa. What? Ngosa time. Siko washika usiku ndo rara zvada akadaro. Ina 6.5. Rega. Ko iyo. Ko muwacho mundiko chari. Ngone bana. Kupatema vamwe yangaru. Yanorara kuna mumskana. Anora kuna mumskana. Ita tori kombo muroga. Alice